kusangana zvakare pano paDestiny TV asi tiine kusuwa kukuru pamusoro pekurasika kweupenyu hwakaita mudziva reKariba Dam. Nhasi uno tiri pachipatara cheKariba apo patataura nehama zhinji dziri kuuya kuzotsvaga vadikani vavo nokuda kwekuti vari kupinda mumvura vachitsvaga vanhu. Kana vane mutumbi wavawana vanouunza kuhospital. Pahospital apa vanhu vanozopinda vachitsvaga vachiona kuti ihama yavo here. Tataura nevazhinji vari pachipatara apa vauya kuzotsvaga hama dzavo. Umwe watataura naye ataura kuti zvinorwadza nekuti ari kutsvaga hanzvadzi yake nemwana wake. Iye hapana chitunha chakaburitswa mumvura chaasina kuona nekuda kwekuti vainzi uyai muone kuti haisi hama yenyu here. Pane vese vakaburitswa haasati aona hanzvadzi yake nemwana wake. Tiri pano paKariba District Hospital apo patakuona imi makagara. Uye pane vanhu vazhinji vamwe vachiri kuuya kuzotsvaga uye kumirira kuti hama dzavo zvichida vangawanikwe munyanza umo mavari kushayikwa. Imimi sei muri panapa? Ndiri panapa ndikumirira hanzvadzi yangu yanga iri munyanza aenda kuwanika. Saka ndingukontinya kuti mabhodzi ese ari kuuya panapa ndifana kuona hanzvadzi yangu. Ndosaka ndiri pano muchindoona ndakagara panzvimbo. Hanzvadzi yenyu yenge yakura sei nemakore mangani uye aiyambuka kuenda kupi kunodini? Hanzvadzi yangu inini aenda kumusha. Isi kumusha kwendo kwa Mola. We are Tonga people. Aitoenda unoonekwa nechi. Aitoenda ana mama arikushanda kuHarare. Aitoenda ku holiday, holiday. Unoziya kana munashanda mumba semaid. Kana pari pa holiday vadzidzisi vanoita sei vanenge ari kumba. Saka anonopiwa mukana kuti anoona hama dzake. Saka akatobva kuHarare kwakusvika muno kwakuenda unokwira chikepe icho. Ndizvozvo. Akatouya musi weFriday. Achiti Saturday Monday ndikuenda Sunday aifanodzwa kunoku achidzokera kubasa kuHarare. Anga ne makore mangani hanzvadzi? Anga 23 years. Chii chamurida kutaura? Nekuti tiri kunzwa panapa kuti chikepe chakatosumuka kuine dutu raitotaurwa kunzi vanhu musapinde mumvura asi chikepe chakasumuka zvakadaro uye chikepe chakazarisa. Ini chanyotaura ndikunyanya komplaina nyaya driver. Driver ndiye akakanganisa zvinhu. Because driver kana uchiziya kuti mandiri kufamba umu mune mabhambu. Even ngaiva road aumhanye. Kana kune wave, driver chikepe achipinda mumvura kana kune wave, unomira wave rinodzikira. Pari kana wave richifamba rine pressure afana kupinda mumvura. Indofunga kuti driver uyu training yake yekudrive mabhosi yanga iri low. Chii chakaita kuti vanhu vachiona kuti takawanda pano zvichida kuti vainozarisa muchikepe uye kuti pane dutu riripo? Inyaya here yekuti vanhu vaiti vakasakwira musi iwowo kuti vazokwira futi zvaizonetsa nekuti chikepe chaingova chimwe chete chinoenda uko? Nyaya iripo ndeyekuti zoni means of transport enda kwa Mola inga iri holiday. Amunoziva vanhu vanga vavhara chikoro bhoti inoenda musi weTuesday neFriday. Saka vanochikoro kana vavhara vanoenda kumhiri kumusha. Vanenge vadzidza muno muKariba. You know kuti Kariba district ndo inobalisa Kariba neMola. Saka kana vana vavhara chikoro vanofana kuenda kumusha kunoona vabereki ana mbuya ana sekuru. Saka kuuya kwamuri kuita panapa mune tarisiro yekuti zvichida hanzvadzi yenyu mutumbi wake uchawanikwa. Vanhu vakutaura zvemutumbi iko zvinezvi nekuda kwekuti mazuva acho awanda. Ndizvozvo toziva kuti mutumbi munhu anogona kuitawo 2 days ari mumvura ozofuta. Kana munhu afuta amwira mvura yakawanda anobuda panze owanikwa. Ndo zvinowanika mumvura. Because anenge anomwa mvura yakawanda. Because munhu wese akanyura
anogona kuenda pasi ozosimuka after agutira mvura. Samutarisira zvichida mutumbi wehanzvadzi yenyu ichawanikwawo. Indi kutarisa kuti hanzvadzi yangu inogona kuwanika. Nditotarisa zvanhasi chaizvozvo. Tarisa kuti pamabhodzi kana pane madhaivhasi aripo kuleki. Tarisa hanzvadzi yangu inofana kuwanika nhasi. Aiwa masvita yenyu hanzvadzi, tongoramba tichiti Mwari vakunyaradzei. Izvozvi kutaura kwatiri kuita kunoku, vabereki vari kumusha, imimi kunoku ndimuri kunoku. Ini ndiri kunoku namaiguru. Vabereki vangu chaicha vari kumusha. Zvichireva kuti communication yenyu navo ndeye pamafoni, makatokwanisa kuvafonera kuvaudza kuti ndozvaitika mwana atadza kusvika. Takatongovaudza because takatongira grocery rekuti vaende kumusha. Mama, mutambire mwana ari kuuya kumusha handiti. Pari zvakazoitika incident yebhoti kuti haana kuzosvika. Saka isu takatokotarisira kuti vakuzvinzwisisa kuti mwana akaona mvura. Tatsara pavanhu pakatosikwa vanhu. Tatotasa aripo but hatina kumuwana. Zvichireva kuti kuri kuti mutumbi wawanikwa uchaunzwa kumhiri kunoku. Vabereki vanenge vasina nzira yekuuya kunoku. Alright, kunoku hauinziwe. Totoenda naye kumusha kuna amai. No. Nemakuenda nemabhazi kutenderera kwanga kuchitaurwa nekure uko. Izvozvo teta kuenda nemabhazi hatina option. Because hatikwanisa kuviga mwana isiti vana. Iye mwana akafa neni. Vabereki ndivo decision. Munogara muno mukaripa tikunzwa nyaya yekuti muno macho munotyisa kugara shumba, nzou, makarwe zvakawanda wanda. Zvinhu zvikuramba zvichiitika here zvekuti munonzwa kuti pano nepano pane munhu arumwa neshumba kana kuti pane tsikwa nenzou? Zvamuno mukariba zvazvo. Kariba igame area. Tichitaura. Kariba igame area. Pazvokuti vanhu vatsikwa nenzou zvokudaro I think kuti munhu anenge achifambawo ini nzou ndombosangana nazvo nguva yakareba. Shumba dzakadziripo bozi game area. Musango munomu. Munhu atsikwe nenzou zvokudaro. Munhu anenge ane negligence. Sokuti anenge achiona nzou iri apo da kukurosa neuko. Vanhu patinoonekana tinoti tinozokuonai madzoka kana kuti tinokuonai masvika. Nhasi unotataura nababa vakanga vakatarisira mhuri yavo kuti yaiuya kumhiri kwavakanga vari, asi vakazonzwa kuti chikepe chanyura. Maive nemudzimai nemwana nemuzukuru mwana wasisi vababa ava. Mwana sikana iyeye akararama, mwana wasisi akararama, asi mudzimai wavo vakapedzisira kuona video akagara muchikepe ichocho, asi zvichiratidza kuti zvinhu zvakanga zvisina kutomira zvakanaka. Ngatinzwei baba ava vachitaura. Vava namazuva vachiuya pano pachipatara kutarisira kuti zvichida mitumbi yemhuri yavo inokwanisa kuunzwa pano. Inini ndabva muNyamhunga umu. Kuuya kwandaita panapa ndauya ndine mudzimai nemwana ane 2 years 6 months. Akanyura mvura namanje asati awanika. Saka kuuya kwandaita panapa takamirirawo mabhodhi kuti kusvika kwemabhodhi tinenge tichichekawo mutumbi kuti tinowanawo here vedu ipapo. Kana vasatiwo vasvika tichimirirawo kudaro, kana vasvikawo tochinyoresawo kutotanga kuchiona kuti tofambisa sei purogiramu yacho. Vese vari vaviri mitumbi yavo haisati yawanikwa. Vese mubhoti vaive vatatu. Maive nemudzimai wangu nemwana nemuzukuru mwana wasisi vakandisira, asi kamwana kasisi ka grade 4 kakayambukawo patsaona iyoyo. Mudzimai nemwana ndo vasiri kuwanika namanje, asi uyu akayambuka ari mupenyu wake. Ndimi makatovaperekedzera kunokwira chikepe ichi kana kuti makanga makatoonekana ivo vachienda kunokwira? Chikepe vakaperekedzwa natete vavo vacho maive kamwana kaive mubhoti aka. Inini ndaive kumhiri kunonzi kuChalala. Tinoitawo zvefishi ikoko, tichitenga fishi tichididi. Saka ndatovashedzawo kuti bozi tatatengawo kabhoti kedu tokufishisa hove toti. Ndobva ndati mai mwana, inini ndine kwangu kwatinenge tichisenzera kwakambani kangu nevakomana vandoshanda nawo. Saka zvatatenga kedu aka ngatichiitei sei, chiuya mumaneje mimi kabhoti kenyu muri kusaiti anomuona. Saka musi wandakaenda inini ndakabuda iri Saturday kuma11 dzeusiku ndichienda ikoko. Ndo musi unovhura vanhu panopera vanoti full moon veparks vanombomisa fishing for 7 days. Saka takavhara uri musi weSunday
taivhura futi uri musi weSunday. Kana saka tichibva kuno kuKariba tinosumuka iri Saturday tosvika uku yaSunday kuseni kuma 2-3 vanhu vakuvhura time yeparks yekuti chipindai mvura inenge yaita se inenge yakwana. Saka ndaitomboda kuenda navo ipapo ndobva vati muri kusumuka usiku kuma 11 kunoko kune chando. Indakusara ndobva ndatera Tuesday nebhoti reDDF. Tuesday yakasvika ndobva ndafona ndobva vati ndakundikana kusvika. Ndobva ndati alright chiuyai Friday because inofamba kaviri pavhiki. Chiuyai Friday. Ndobva Friday yasvika ndobva vati handina mari. Ndakati ko mari ndakusira ya alright regai ndite plan kune bhaya watinotumira fish ikoko akutambidzei mari yetransport moyo. Ndobva vatambidzwa mari yetransport chiri china kuma 7 kumanheru bhoti richisumuka chishanu kuseni. Bhoti ndichizofona kuma 9 dzandaiziva kuti bhoti sofa rasumuka pahaba. Ndichifona ndakavanzwa kuti munhu ari kudaira ari kumba. Saka ndandina kukwanisa kuti asi kuuya ndakazonorara kumasowe manje ndanonoka kubva kumasowe Friday inoyi. Alright. Saka muno chipiri manje ichi chazoitika tsaona chindopa vakaperekedzwa natete vavo. Inini ndakangotaura navo kuri kumanheru. Ndichimuka kuseni handina kutaurawo navo kwatinenge tiri ku network inotinetsei. Handakutaura navo. Ndakabva ndangoshandisawo brains kuti bhoti rine nguva yakati rebei rinongoti vanhu vakakwira kwekwe vanosvika kupi kumhiri. Saka ndichazongosangana nemhuri yangu kana yasvika pabhoti. Ndichinoti garei kuma 11-12. Saka ndakabva ndangoti sezvo tinombomukira kaisu kuseni tichididi regai ndichimbonozorora mbichana mumba. Kuma 11-12 ipapo ndo pandikanzwa vanhu vachitaura kunze bhoti reDDF ranyura. Saka ndakafungidzira kuti pamwe sezvo ndakarara ndiri kutaka kurota because zvakandiitira fani kuti harinzi ranyura bhoti iroro. Ndobva ndamuka paipai ndichibuda panze zveshuwa vanhu vaindiziva next door vaitoziva kuti mailiya vari muroad. Vakabva tababaliya mazinzero kuti bhoti reDDF ranyura. Ndikati handitotanga kunzwa ipapa pamuri kutaura chiregai ndimboenda panetwork ndinzwa. Ndichingonoti panetwork hanzvadzi vakabva vandifonera. Ndobva vanditi naiwo shamari uri kunzwawo here zvatiri kunzwa kunoko. Ivo vaive kuno Kariba indiri kumhiri. Ndikati ndo zvandiri kutonzwawo imimi matove vechitu ipapa kundiudza. Regai ndinzwe kuti zvakamira sei. Ndobva ndaenda pane patinokonekta wifi. Ndinosvika ipapapo vakomana vangu vakatokonekta vari kutoona zviri kuitika mumvura. Zveshuwa bhoti ranyura. Ndichitarisa ndakaita shame. Pamavhidhiyo chaipo ndakaita shame because ndakanyatsokuona kuti apa vana nevana mai kana vakazvitakura nevane vanawo vavo nevaiwo ana mai chaivo vakazvimiririra pakaoma. Ndakanyatsoona kuti alright Mwari tinochangotiwo Mwari kutonga kwavo. Regai timbomira tione kuti tichanzwawo kuti zvakamira sei. Vanhu vaingoita kutinyaradzawo nemakuhwa kuti aiwa vanhu vabuda nhamba yakati. Tichitarisa taiona kunge kana pabuda nhamba yakadaro hongwe mvura haina yekwese. Vamwe vanorarama vamwe vanofa but nhamba inenge iri kunzi yararama yakati wandei kupfuura yaita sei yabuda. But vanhu vaitaura zviri opposite. Nhamba yakafa ndo yakawanda kupfuura nhamba yakaita sei yakabuda. Nokuti vakabuda chaivo havashoma. Saka ndakabva ndanotarisa pavhidhiyo rimwe ndakatonyatsonoona iye mudzimai wangu chaichai anga akatotorwa vhidhiyo dai bhoti risati ratanga kunyura asi raioneka mvura zoti panga akagara iye anga akatogarira mvura yake ikasvika futi mumakumbo munomu. Paine zvimakreti zvemasupa zvairatidza kuti zvakuflota nemvura asi zviri mubhoti. Izvo bhoti rinozviita system yakagadzirwa iyoyo but ndakaona kunge rakazoita overload. System iyoyo kuti kana mhepo yati wandei yaiva nesystem yemapaipi aipinza mvura achipinza mvura achirasa chero nepaflow ipapo yaipinda asi ranga singadziki kuenda pasi. Asi pakazoita overload bhoti ranga rane mazuva iri richiita overload nokuti taitoona kuti rine 2 mastation before kwarinotenera. Munoburuka vanhu vane ice block vekuchengetedza fishi, vane magrosari, vane zvavanotengesa ikoko zvakati wandei nevanhuwo vakati wandei. Vanhu vese vanodzidzisa vanawo munomu nevanogara munomu vazhinji verudzi rwechitonga misha yavo iri uku. Saka zvingazosangana kuti vana vavhara chikoro
vakuenda kuholiday, vana vakavhara Thursday vari kuenda kuholiday chachipiri. Vanhu vese ivavo panhamba chaiyo hatizive isusu tansipo kwakarisitwa marisiti anditi, asi panhamba yevanhu vari kuti inini ndine 9 vanhu vese vakarova, uyo obva ati ndine 7 vese vakarova, takazoisa 2 ipapo kana 3 va more than 20 muri kuona, but i3 mafamilies chete. Saka vanhu vakashayika imomomo vakawanda. Mozotaura kuti mafamily acho ari kuti inini pampaini vangu vakati mafamily chete vapenyu vari kuteera vafi, kwozoita vafi vaiti pamhuri pafa 5 pamhuri, pafa 6 pamhuri, pafa 10. Manhamba ndotarai atoripo mumhuri, vakatofa vanhu vakadaro ivavo. Mumwe aitonditi yo nyarara hako shamari, uri kuchema 2 ndizvozvo rufu runorwadza, but inini kwangu kune 9, pa9 2 ndo vakawanika 7 vachiri pasi. Saka tinongoshuwirawo kuti dai vanhu vese vachiri pasi vaita sei vabuda. Zvinotora mazuva mangani kuti murase tariro yekuti munhu anowanikwa ari mupenyu, kunge mwana akawanikwa mushure menguva yakareba zvakadii? Kuti panguva yakaitika munhu kuti afe mumvura atore kana minute. Saka pakaita 5 minutes tichiti munhu anyurira patotoziva kuti zvapera. Saka tuti vanhu patime yavaivhutirana malife jacket, mwana uyu sisi vakanombotaura naye mbichana akati kurarama kwandikaita pakabva panga takagara nagogo pasi, because ine munokwira pamasteps pane vanogara futi padenga. Saka mwana anoti gogo ndakavaudza kuti gogo onai panapa pakupinda mvura tinotota handechi padenga, kureva kuti mwana anga asingazive kuti pane zviri kuda kutoitika. But gogo mune mugariro wandakaona vakaita pavhidhiyo vakaratidza kuti mbuya vake vanga vatopererwa, iye mudzimai wangu iye. Saka mwana abva paya ndobva akwidza kuenda padenga. Achienda padenga ndofunga bhoti rakafamba rakaitawo zvaraita richidzika kusvika rakunodonha, nokuti vamwe vari kuti mainjini akazodzima. Obviously kuti injini yakadzima mubhoti, injini ndo inobalancea bhoti. Ini ndotofamba nemumvura imomo kwengu yakati rebei, ndotoziva kuti panodzima injini tinototi fasta mana tibatidze injini, because propera ndo inosunga mvura kuti injini bhoti ribalance. Panongopera power yeinjini paya bhoti rinotanga kusheka zvarada, zoti kana mamusina kulodha zvakanaka yakawandira ku1 side, ikoko ndokunotanga kuita sei. Saka ndofunga nevanhu vakauya kuzoresca mabhoti ayaka, vanhu vakamhanyira kuti bhoti parakauya riri 1 wamufungiro wedu tansipo, vanhu vanogona kunge vakamhanyira ku1 side nelodi, bhoti ndobva rawira ikoko. Saka mwana waye panga ari padenga akaenda mumvura. Anoti iye achinoti mumvura akaona vamwe baba vachikrosa vachitoshambira vachienda paspeedboat, iye ndopa akanobata gumbo rake. Baba ve vakabva vangocheukawo, ndobva ona kuti mwana mudiki, ndobva tiramba ukaita sei, chiramba ukabata ipapo usasiye, kusvika vaenda kunobata pane life jacket raito floatawo, ndobva vamubatisa ivo, ndobva vapinda uku, ndobva vazotora mwana nemumwe mukomana anga ari palife jacket iro, because vane zvimwe zvavanoti zvimalife ring. Pane life jacket roti ndinogona kupfeka ndega kudai, koita malife ring rinogona kusevha vanhu 4 panguva imwe chete, haridzike pasi, unenge wakatoribata kudai. Saka mufanhu waye ndopanga ari kamukomanako kakazosevhwa nababa nekamusikana kedu akaka. Ane makore mangani mwana uyu akararama? Ari kuma 10-11 years ikoko. Ndokuma 2015 2016, saka ari kuma 10-11 years ikoko. Maane mazuva mangani muchiuya panapa, uye imimi kumhiri uku makazobva nei kuti muuye kunoku? Kumhiri uku vanhu vakatitambirei mashoko, vakati wandei panguva iyoyo. Saka pane mumwe mukwasha wangu, mukoma wemukwasha akaroora sisi, akati ane bhoti rake rematemba remakapenda, akabva ati tsano ndagara ndine rwendo rokuyambuka kupi kuenda uku. Saka zvandanzwa kuti hambuya vasangana netsaona uku, hatisi kuziva zviriko, ima mungarambe makagara kupi kunoko. Pavari kubatano vanonzi vamuzungavo nevanandere nevamwewo, tongopinda tese mubhoti momo, takangowira ushingi because kwaitorova mhepo. Takatosvikawo patikanohaba panonzi paLong Island, tichinzvenga mhepo iya yanga yakurova. Ipapo
nepakadonhera bhoti taitoriona pandofunga vanga vatodarika vane almost zvokuma 500 to 700 meters kubva paisland, zvokuti dai vakangoti ngatikone ipapo sekutaura kwaita vanhu, nokuti vanhu vanoti vanhu vakachema vachiti captain tadi tambopaka apa, mhepo yakura captain tadi tambopaka apa. Saka yanga ine target yekuenda panonzi paKingscamp. PaKingscamp panoburuka vamwe, saka ndofunga mupfungwa dzakaita ndakasvika paKingscamp pano offloada vamwe, bhoti rinobva raita se rasumuka, but bhoti rakazokundikana kusvika ikoko kwaitori kurirefu than pavakabva panapa vachiita se vachizononyura. Kuti dai vakangoti ngatichiende apa, kwaive neisland uku inonzi Musamba Island, Long Island uku vakapinda neapo waisiya kana 500 meters uku kuLong Island ndokwatinoya takaita kunge takawandira, tinogona kusiya kana 100 meters vanenge vachitotarisa nemushini kuti hatichaende pashalo pakagomo vanenge vachienda kudhipi kuti bhoti risaite se risagare, kuda kuti vakatonzvenga shalo vachienda nedhipi. Zvokuti ingadai zvichida akamira papo sematauriro yenyu dai pamwe vanhu vazhinji vakararama. Hapana kana one aifa because vaenda panze. Saka hapana kana one munhu aita sei aitombofa ipapo, kana zvakanzi mhepo yaita 7 days iri ipapo vanhu vanohodha kana ma3 tons ehupfu anenge ari imomo, ti ma10 kgs tati munogona kuona mumwe munhu aine kana 60, mumwe aine 80, mumwe ane 40 imomo. Tiri kutipa vanhu vese vave imomo, kana vanhu mwachaivo doro nemasupa ataiona achiflota aya vaingodhakwa vari paisland for kana 7 days, vanhu vorarama vobva vaita se. But captain hatisi kuti tomupa mhosva stereke because kunenge kuri kutongawo akasika vanhu, asi pana captain panenge pakaita kuti reswekei mbichana, tobva ipapo todzoka kuna lake captain. Lake captain aifanira kunge mutemo wake ukutoona kuti lake rangu rakamira sei. Bhoti raisumuka kusenika kuma 9, lake captain tinoti anenge atuwa kubasa kwake na9 o'clock, but haana kutaura kuti mumvura weather report yakamira sei, mabhoti ngaamire. Vataizivawo vekare tichiriwo vadiki tisati takunyatsoziva, but taiziva kuti aitomisa mabhoti kana ematemba ekunoraura chaicho mainzi parks ngaitendererewo, hakuna mabhoti. Le captain ataura kuti nhasi hakuna mabhoti ari kuuya, kuri kurova bhinga, asi vanhu vakangotora kushora kuti bhoti iri rine more than mheno pamwe 40 years here kana kuti makore mangani richiita se richifamba parodi. Imimi makanzwa kuti bhoti iri rakatanga kuenda panyanza apa zvarini, nekuti vamwe vari kuti ndere kuma 85, vamwe wakati 82, vamwe wakati aiwara ane makore akawandisa. Pamakore hangu ka ndingati nyepei, asi kuma 85 ikoko 84 ikoko toti va 80 kusvika kuma 85 ipapo tinoti ndo parikatanga kufamba, because ranga siri 1 kabhoti anga toripo 2, but rimwe vakapakawo rakatopera system. Saka irori ndo ranga raramba richiita se richifamba chete riri rega. Hatizoziva kuti vari maintain zvakadii masystem acho, because zvinhu zvakudhara zvinoita zvichibuda musystem. Mane mazuva mangani muri pano pahospital, munoita muchienda kumba muchiuya here kana kuti muri kutogara panapa uye muri kuwana rubatsiro rupi? Tinoita tichienda kumba ndane mazuva 3, nokuti zvakaitika Chipiri ka ini ndobva ndabva kuChipiri usiku kuma 12 ndopatikasumuka 12 midnight takasvika kunoko kuma 12 masikati anaya. Saka chanja chitatu ichi ndakangosvika kumba nokusiya bhegi nokuuya kuno, kureva kuti ndakatangawo chitatu ichocho, zuva ranhasi rare chitatu tichiuya panapa. Rubatsiro inini ndingati handisati ndariona. Vari kubatsira, tingati rubatsiro rukuru ndiro riri kuitwa negovernment nemasoja edu ebhoti squadron, vari kupinda vachitsvaga vanhu, ndokubatsira kukuru kwekutanga ikoko kwatinotenda kuti chido chakakurisisawo chatikaitirwawo negovernment kuti vanotumira vanhu for free, because titega tizvigone. Handina chokufambisa kuti ndingaende kunotsvaga munhu wangu pasi pemvura, asi vakatorawo vakabatanawo nemadepartment akati wandei vakaenda kunotsvaga vanhu, chero vedu vasati vawanika tinotarisiro yekuti vanowanika, asi zverubatsiro rekuti mutumbi yaapa nechichi hatisati taita se tanaro, because hatisati tane vanhu vedu.
zvokutaura handina hangu zvakawanda, asi pandinogona kuti ndititaurei ndipo pakuti tine madhipatimendi akawandisa anofamba mumvura umu, kubvira vetourism nevedu venational parks chaivo ava, nevana Parks Africa nefisheries iyo yavanoti iparks futi department eparks andotaura vane mabhotsi anoti kubva patiri panapa kunosvika paLong Island yacho tiri pano pagomo panapa takaenda panooneka patinotoiona Long Island iri padhuze apa pakadonhera bhoti. Bhoti harite 10 minutes kubva panapa kuenda apa, asi vanhu pane vakararama vanoti pakaita tofunga 1 hour 30 minutes. Vamwewo vanoti vakafona kwavakafona kwakanzi hatisati tapiwa authority, anopa authority yekuti zvinhu zvisumuke zviyozoyeopa avapo. Vamwewo vaitaura kudaro kuti panga vari mubhoti, vamwewo vaiti captain aivhotera vanhu mafoni kuti musafone, ndane 14 years ndichidhiraivha ndiri munomu. Saka kukurudzirawo kune vane malicense wemumvura imomo kuti usazvipe makore ekudhiraivha iwewe hausi mukuru pasi pezuva. Mukuru ndiani? NdiMwari, ndiani pa upenyu. Chizvininipisa wakanzwa vauri navo vasensa danger, dzimwe nguva iwe unenge usingaoni kuti tatova pa danger point, asi kune vanenge varichi masaidi vanogona kuona kuti panapa bhoti uri kumboriona izvo ari kuita, votarisa captain ona kuti captain haana zvaari kuona. Wakanzwa vataura kudaro kuti ashamari ona pane island irapo, ndo saka Mwari vakatotisirawo makomo mukati memvura. Tinotoponera makomo isusu mune dzimwe nguva, ndikuti patikauya takatomira pa island iyo island dai vakamira ipapo vairaramira ipapo, because isu takatoona kuti bhoti ratinaro raakuita richirohwa riri kukurirwa mhepo inobva nepana Sanyati panapa panosangana Sanyati naZambezi panosumuka mhepo yakakura, ndipo pavakawira ipapo. Ndobva taona kuti pane island iri padhuze, anditipake pa island, ndobva taenda nopaka pa island. Saka tokurudzira kuti vese ungave uri kana kukwarapura chaiko wakaona kuti kudenga uku kunenge kuri kuita gara wagara hako padhaga panapa hauna chinokuwana, asi wakamanikidzira kupinda mumvura nokuti mhepo bhoti rakasumuka mhepo ichirohwa. Ndicho chokwadi ichocho. Pane vakatora mavhidhiyo zvaita kunge zvaishura kana kuti zvichazoratidza vanhu vazowana zvokuratidza kumberi kuti honai zvakatanga zvichiitika. Vanhu vakatotora mavhidhiyo kuti mbuya nehanda makuenda munosvika here naBinga uyu. Vhidhiyo takatoriona isusu nokuti bhoti ranga rakanyorwa kunzi mbuya nehanda pasaiti handimukwa. Saka vanhu vakatozviona kuti but vanhu vaingoti nemakore aye ari kufamba apa richienda Binga ro akangani pamakore iwayo. Mwari vaita sei? Vaingonzvengeso panguva yacho. Asi tinofanira kutarisa kuti mhepo iri kurwa zvakadii. Mumvura mune mhepo yakasumuka. Bhoti rangu randiri naro hazvinei kuti ruhombe, hazvinei kuti une makore kana 100 years uchidhiraivha, unoita tsaona kamwe chete wobva watoita sei? Waparara. Saka tinotiwo kune iyo government yedu ndinoikumbirisa nemoyo waMwari kuti ngavaramba vachibatsira semubatsiriro wavaita ipapa, nokuti zvanga zvakaoma kuti munhu ane 9 vanhu anopinda nei kunotsvaga munhu akitoti munhu aflota uraita ari kurwa nemvura ari kuenda kuZambian side. Ungayambuka here uko kuvanotokubata kuti wayambukira kunzvimbo isiri yako, anomuona. Asi vakakwanisa kumanejawo kuti vakararamawo vakayambutswawo vakafirawo pasi pemvura nevari kutora vachiuya navo. Saka tinotiwo zvinokudzwa izvozvo. Inini ndinozvikudza hangu because ndiri kuona kuti ndasanganawo nedambudziko asi ndiri panapa handisi uko. Mutumbi wangu ndakaumirira kuti ndingoona ndirichi ndakagara panapa, asi dai papasinawo vari kubatsira ivavavo ndasiri panapa, pamwe ndinenge ndiri musaidhi memvura nchiti ndosvika sei pamvura. Saka tinovatenda nekutumira kwavakaitawo mauto nemamwe madhipatimendiwo akati siyanei vari kubatsira kuita sei? Kutsvaga vanhu. Taura zvakare nababa avo vati hanzvadzi yavo yakanga yauya kuzohodha zvinhu zvaienda kunotengesa kumusha kwaMola uko kwaairarama ari. Hanzvadzi iyi vari kushayikwa vese, hanzvadzi yavo nemwana, uye vataurawo kuti zvakakosha kuti isusu vacho
vanenge vachifamba. Tikaona mudziyo watoda kushandisa kuti tifambe usina kumira zvakanaka, tizvidzore tisakwire. Tikaonawo takuwandisa kuti tikwire, tizvidzore. Tikaonawo kunyangwe wedha chaiyo ukava nemadhautsi, tikwanise kuziva kuti upenyu hwedu hwakakosha. Uyewo vataura kuti zvakakosha kuti kana muri vemhuri musabva mangofamba mese pamwe chete. Nokuda kwekuti tiri kunzwa kuti dzimwe dzimba pari kushaika vanhu vanokwana 5, vamwe vanokwana kuita 7 vari vemhuri imwe chete. Sisi wangu vaibvawo kumba kwangu kwandogara kuChirundu, vanga vauyawo kuzohodhawo zvinhu zvekuti vawanewo pekutangira kana vasvika kumusha. Saka vakudzokera kuti vabve kuChirundu vachienda kumusha kwaMola kwavakaroorwa uko, ndopavakazopinda mubhoti rekusangana netsaona iri. Zvichida kuti sisi venyu vaitorarama upenyu hwavo kumba kwavaigara ndiko kumhiri kwaMola. Ndoko vaitogara kwaMola, vaitogara ikoko nemurume wavo nemhuri yavo yese. Uku kwanga kuri kungoshanya vachiuya kuzohodhawo vachinotengesa kuti vatsvagewo pekuraramira napo. Imimi chikepe ichi chavakanga vakwira makatombochikwirawo here? Chikepe takatombochikwira kwemakore chaiwo. Ndofunga for almost 5 years tichifamba nacho tisina tarisira yekuti pangazoitika tragedy yakadai nerimwe zuva. Vazhinji vatataura navo kunyangwe mavideos nevamwe vari kutaurawo vanoti chikepe ichi chakazara zvakanyanya. Imimi pamaimbokwira muchiendako chaizarawo here zvakanyanya kudai kana kuti ipapo vaingotakura vanhu vaitenderwa kuti vatakure? Chikepe chagara chaingozara zvisina kana limiti. Nokuti vaishanda imo vaitotemba vachiziva kuti simbi dzacho dzanga dzakatosimba zvekuti vanhu kutoona kuti wave vondo rakazopindirawo. Chikepe chagara chingolodwawo vasina kana limiti yevanhu, bozi kubvira nokubvira hapana pakambosiva vanhu pahaba zvichinzi chikepe chazara. Munhu wese aingosvika pahaba aitakura. Hazvinei kuti maita vangani? Taingotakura tichienda tichibudirira tichinosvika zvakanaka. Zvichida pamwe mungarangariro kuti chaikwanisa kutakura dzimwe nguva vanhu vanosvika kuvangani vaisvika here kuma 190 200 kana kuti pane pekuti maikuti aiwa vanhu vacho vainotenge vari vashomo zvosvika kuma 153 kunge zvakaitika musuwo? Inini ndingangotiwo pandaimbofamba nacho hapana pandakambofamba nacho chine vanhu vaisvika kuma 150. Taigona nge tiri kuma 90 something kana kuma 110 noti kuzosvika kwese kwachanga chasvikawo. Ipapo pakalodha apa vanhu vari kunzawo vaifanira kunge vari 90. Ko zvinhu zviri kutakurwa izvi, icho chikepe icho chichaive here nekapasiti yekuti chaitonzi chinofanirwa kutakurwawo makejizi akawanda zvakadai? Nekuda kwekuti tiri kunzwa kuti vazhinji vaitouya kuzohodha zvinhu zvekunotengesa zvichida kuti kunyangwe nekutakura kwevanhu kwairemedza chikepe. Apa ndiri kuona kunge zvinhu zvavanga valodha especially zvekutengesa izvi zvanga zvawandisa, ndo zvandiri kuona ini. Pakatoitwawo mistake. Vozi vanhu vari kuti kubva muhaba chaimo bhoti rairatidza kuti rakatooffloada ranga ratorerekera one side. Zvichireva kuti this time nekunyaya yekuti iholiday here manga mune vanhu vakawandisa zvinhu zvekunotengesa, vamwe vachiti manga mune kamota here mukati. Saka funga kuti nyaya yeoverload yakatopindirawo zvakanyanyisa ipapa. Imimi mazuva maimbofamba nacho maipihwe here malife jackets kana kuti vanhu vanga vatongojaira kuti aiwa ichi chiri safe ichi, tagara makore ese aya tinongoenda nekudzoka hachina patakambonzwa kuti chakanyura? Pataifamba nacho isusu kana zvemalife jackets tatisina kana basa nazvese. Kana paanenge ari chaipo tatisingambopazizve taingopinda tonogara imomo tichingoenda. Hameno kuti chii chakazoitikawo ipapa. But I don't think kuti malife jackets aitowanikawo akakwana inini. Takatarisa mubhasi munenge muine masitsi anonziwo vanhu vanogara vanenge vakawanda zvakadai, zvichidapo zonzi vanomira ngavawande zvakadai. Muchikepe imomo maive nemasitsi here kuti vaitoverenga kuti vanhu vanogara ngavagare vakawanda zvakadai, zvichidapo zomirawo vakawanda zvakadai? Muchikepe manga mune masitsi anga arimo anga asingakwani nhamba yevanhu yaipinda muchikepe, zvokuti vamwe vaigara pamasitsi, vamwe vaizogumisira vanogara pasi, vamwe vachimirawo, vamwe vachigarawo pamusoro pemasaga anenge akatakurwa imomo, kwete nokuti pamasitsi masitsi anga asingakwane vanhu. Iko zvino tarisiro yenyu ndeyekuti zvichida hanzvadzi yenyu nemwana vangawanikwa, matimi muda kuenda kunovaradzika kumusha ndekupi? Kumusha kwaMola ndo kumusha kwavanga vakaroorwa, ndokwatiri unovaradzika ikoko.
tikawanawo rubatsiro takutosimuka nhasi tichienda ikoko. Mukaona rubatsiro zvichireva kuti vawanikwa here varimo mumochari? Apa vasati vawanikwa vachitori mumvura, takangomirirawo kuti kushanda kwavachaita nhasi vakomana vari mumvura ava Mwari vakapindira vangangowanikawo tototanga kufamba tichienda navo kumusha. Pane mitumbi yakaenda mustadium, imi makakwanisa kusvikako here? Uye muchiona mitumbi yaiendeswa ikoko uye nemota dziri kuramba dzichipfuura dzichitora mitumbi, zviri kukubatai sei? Zvakaitika zviri kundirwadza zvisingaite, nekuti mitumbi yese yakaendeswa kuchinhoi kupi yakazoendeswa kustadium, hapana kana mutumbi wandisina kuona nemaziso angu. Ndichiedza kutsvaga kuti pamwe ndingawana hanzvadzi yangu iripo pamitumbi iyoyo. Zviri kutori kundirwadza zvisingaite, nekuti kana kuzvikangano chaiko ndiri kutadza kuzvikangano. Zvichireva kuti maitonzi munhu pinda utsvage hama yako. Vanhu mitumbi yakanga iri paye pamaipinda vanhu vachitsvaga hama dzavo? Mitumbi yaiti ikaburitswa kubva mumvura yaiiswawo mune imwe room. Saka muroom taitora tiri mabhatches tiri 6-4 tichinotorisawo kuti tiite identification tichitsvaga hama dzedu. Saka ndakaiona mitumbi yese yakaburitswa kubva mumvura, handina kumbowana kana hama yangu ipapo. Imi vabereki venyu variko here uye vari kupi? Vabereki vangu inini varipo vese, varipo kumusha kwedu kwaNegande, asi sisa ndo vanga vakaroorwa kwaMola. Ndaapi mashoko amuri kuda kutaura? Nekuti tataura nakansela akataura nyaya yekuti kunyura kwechikepe uku tiri kuona paine human error, kureva kuti munhu ndiye ane mhosho yakanyanyokura kuti haana kutora matanho ekuti vadzivirire vanhu. Chii chamuda kutaura? Nekuti tinoziva kuti ipapa patone vamwe vari kuda kutopinda mumvura zvichida kunoraura kana kuti pachagadzirwa zvakare chimwe chikepe chichezenge chichitakura vanhu. Inini ndiri kungoshoverawo kuti kubva nhasi pakaitawo kana chikepe chinotakura vanhu chinofanira kugara chichiongororwawo kuti chichiri in good condition here. Plus munhu anenge aemploywa kuti afambe nechikepe anofanira kunge ari a humble person, wekuti anotaurika naye nemapassengers vachikwanisa kucommunicata vachipanana mazano, kwete munhu ane nharo. Plus futi mumvura hamufaniri kufamba zvikepe zvaane nguva zvichingofamba zvisina kana maintenance yakakwana. Uye vanhu vanoita zvokushanda mumvura vachifambira mumvura vanofanira kungwarira. Vasati vasimuka vanofanira kumbocheka weather kuti yakamira sei, nemabhotsi vanenge vachishandisa kuti ari in good condition here. Pavanofamba vakaona kuti weather yangochinja, because weather haina promise, ikangovachinjirawo vari mumvura imomo, vanofanira kurumbidzawo kutsvaga rubatsiro zvisati zvashata. Sei muri kutaura nyaya yekuti munhu anofamba nevanhu ngaave humble achitaurika naye? Zviri kutaurwa kunzi munhu aifamba nevanhu aisataurika naye? Right, pane makuhwa ari kungotenderera nemavidhio mamwe ari kungotenderera ariratidza kuti munhu aifamba nevanhu ava akatadza kugamuchira zvikumbiro zvaipiwa nemapassengers, achivati imi hamusi makapteni chimbomirai. Vanhu vachida kurumbidza kuti vaone rubatsiro, but iye aivamisa kuti chimbomirai kufona chimboita. So zvinoda munhu ari humble wekuti akapiwawo idea nemumwe munhu oiaccepta. Otherwise vanhu pakaitawo problem vanogona kukurumbidza kubatsirwa pasati paita tsaona yakakurisa kudaiso. Chii chamungade kutaurawo kunesu isusu vacho tinotakurwa? Nekuti dzimwe nguva tisu tinoti tikasvika tikanzwa kuti pazara toti aiwa ini nda kutopinda ndakatomirirwa ndoda kutoendawo, kuzosvika pekuti ivo vacho vanenge vachitakura vanoramba vachiona vanhu vari kuuya ivo zvichida vanenge vakungotarisa zvemari. Isusu mapassengers acho chii chatinofanira kunge tichiita kuti tichengetedze upenyu hwedu? Right, isusu mapassengers chinhu chekutanga tinozviziva kuti inguva yeholiday, asi tinofanira kuitawo nguva yekuti kana taakutravela tisafamba takawandisa vanhu vemhuri imwe chete. Tongodivhaidha nawo toitawo roka 2-3 magroups, vamwe voendawo kana nekunze, vamwe voendawo nemvura imomo. Plus futi tinofanira kumboonawo condition yechinhu chatiri kufambisa kuti yakamira sei. Kana une doubt usamanikidzire, because uri munhu ari kungoshanya asiri kumhanyira basa kana kuti emergency. Ukaona kuti condition haina kumira mushe kana weather chaiyo, usamirire kuti mumwe munhu ajudge for you. Unofanira kutoona wega kuti izvi hazvisi kuita, wosiyana nazvo, wozorongawo jeni rimwe zuva. Tataura nemudzimai wechidiki ati iye mwana mudiki wemumba mavo, gotwe remumba mavo rangachita form 1 ndiye ari kushaika. Mwana akakwira chikepe ichi,
vavhara chikoro ava kuenda kumusha kuchalala kune vabereki. Uye ataura kuti zvakakosha kuti vanhu pavanenge vachifamba nevanhu vave vanonzwisana nevanhu, nekuda kwekuti captain uyu anonzi vanhu vaimuudza kuti pane problem iri kuitika asi haana kuteerera vanhu. Uyewo anga aine chichemo chekuti lake captain anofanira kunge aripo panosumuka chikepe zvichida ingadai njodzi iyi yakadzivirirwa. Uzotsvagawo hanzvadzi yangu inonzi Ashwin Musunga. Anga aibva kuno kuKariba ndokwaidzidza ari form 1 achienda kumhiri kuchalala kunogara dhedhe wangu, aitoendawo kuholiday ikoko. Saka inini zvakaitika ndizvo ndakatozongofonerwa aigara na-cousin sister yangu iri kunoko. Ndakazofonerwa nahanzvadzi yangu akatanga kutondibhipa ndobva ndaignore phone, ndobva ndibhipa ndobva ndaignore phone. Number 3 ndopakazofona akati matrix fonai DDF yanyura mamu naAshi mukati. Ndopa ndakazotsvaga airtime ndokuzomufonera ndikati kochii, zvakanzi DDF yanyura Ashi anga arimo mukati. Ndobva ndamubvunza kuti aina kuuraya vanhu here, zvikanzi chimbomirai pane helicopter iripo iri kutenderera. Ndopa ndati aiwa ndiri kubvunzwa DDF yanyura zvoti ingauraya vanhu here kuitira mwana mudikana chaanokwanisa kuita sei kuita. Akati mirai. Ndobva ndatombogara ndobva ndafona futi ndikati yanyura zvokutonyura zvakanzi DDF yatonyura zvokudubuka. Ndobva ndati ko mwana foni yake ndiri kuizama iri kuita sei iri kuramba, zvikanzi chimbomirai pane vanhu vaita sei vabuditswa timboona kuti haapo here. Shoya ndakaramba ndichizama foni yemwana ichiramba. Ndobva ndazomufonera hanzvadzi yangu ndobva ati pazvinoda kutomhanya ikoko unoita sei kunotarisa kuti haapo here. Ndobva aenda ikoko. Asvika ikoko ndobva infact asati aenda ndakafonera baba ndikati ndanzwa kuti DDF yanyura, zvikanzi baba vangu asingatomboziva akabva ati ndatofonerwa izvezvi nani naAshton. Zvezvo kuti vanga vasingaratidzi kuti vanga vaine fungidzo kuti ingatouraya vanhu. Ndakabva ndatongoita mwoyo murefu kuti rege ndikuramba chifonera baba kuti ko baba ko mwana, zvikanzi chimbomirai chimbobvunzaini Ashton aripo, noti varipo Ashwin naAshton. Ashton ndowandakasiyira, ini ndogotwe romba medu uyu Ashwin wacho. Pandavati achibvunze mukomana arikoko ndobva ndatomufonera futi zvikanzi kwakumanheru. Ndopa nditi tachikwadi ndazama kutsvaga mwana hakuna. Mangwana kusei ndobva ndamufonera ndobva nditi chimbomirai ndonotarisa sezvo akafonera vakuru vake kubasa vamwe aibetsera vacho noti anoshanda kuAfrican Parks wandakasiyira wacho. Ndobva atidaidzire kuti hapana Ashwin Musunga here. Vakadaidzira vakanzwa hapana mwana ari kuita sei ari kudaira. Ndobva vazomufonera vanzi munin'ina wako haasi kudaira, saka ichiuya uzvionere wega masi kuseni kuti aripo here, anogona nekamwe kafiye kekuti akabva pai mumvura. Ndobva aenda shuwa hanzvadzi yangu ndobva nditi hakuna. Saka vamwewo vari kuti anogona vakapedzisira kumuona apinda muchirumu chimwe chaisirwa mafoni achidya sadza imomo. Saka patiyaziva kuti ndo maari here sezvo chirumu chacho chikunzi chakaloka. Saka sikuziva kuti ndo maari here, tori pakushungurudzika. Mwana mudikana chaanoziva ngoti Mwari dai akwanisewo kuwanikawo mwana mudiki asati ane chipomero. Tiri pakushungurudzika. Nezuro ndaifanira kuuya kuno kumuswe chitatu ndakabva ndarambidzwa nababa wangu nehanzvadzi yangu akati ami chimbomirai kuuya munozoya mwana kana awanikwa. Nezuro ndobva ndavafona ndichiuya here, zvikanzi mirai kuita sei, mirai kuuya. Manheru ndikupa ndakati aenda kutongoenda kutongomuka mangwana ndichienda nokuti hazviite kuti ndirambe ndakagara kunoko vamwe vangu vachitsvaga mwana vari vegana. Ndozvandipa kuuya pano nhasi chimiriro kuti mabhodhi wakanhongwawo nditarise kuti pane hanzvadzi yangu here. Izvezvi kutoto nehanzvadzi yangu nasista vangu variko kumahabha uko vari kutomirira kuona kuti pachabuditswa vanhu iye anenge aripo here papo. Zvichireva kuti vanhu vari kutsvaga hama dzavo. Mutumbi wese unenge wawanikwa munhu anopiwa mukana wekuti aende anoona kuti aizi hama yake here.
Anoti munhu wese pari kubuda mabhodhi munhu ari kutenderwa kuti anoona ataswa kuti ihama yake here kana kuti nokuti hama yako yomunhu ndounoiziva wega kuti iyi hama yangu. Haungaratidzwe nemunhu kuti unogona kutora munhu asiri iye uchisiya hama yako. Mwana uyu ndozvaaiita here kuti panopera chikoro kana vavhara anobva aenda kumusha kuna nababa? Ndozvaaiita, aiti kana chikoro akavhara chikoro aitoenda kuholidhe uchalala kunogara baba namama ikoko. Imimiwo chikepechi maitombochikwirawo here kuenda ikoko, uye mazuva amaichikwira kana pamaichikwira ipapo paitorwa here matanho ekuti upenyu hwevanhu huchengetedzeke, kunge kupiwa masafety jackets kana kuti chisange chiri overloaded? Inini DDF ndakaikwira ka1 2019 ndichitoenda ikoko. Pandakaikwira ipapo handinonge ndakapiwa life jacket. Ndakatongosvikawo mune zvakanaka. Pakudzoka ndiyo ndakadzoka nayo futi, handinonge ndine life jacket, asi pese apa pandainge ndakuenda ndaienda nekunze ndokwanda ndakuenda nako. Tichitaura nevamwe vanga vachitaura kuti kuenda nekunze zvinotora nguva yakareba uye zvinotora mari yakawanda. Sei makazenge musisade kudembura nemumvura imomo muchienda makuda kuti henyu muende nekunze? Chaindipa kuwanzoenda nekunze baba wemwana wangu ino anodhiraivha rori inoenda kuChalala, vanogara kuKaroi. Saka ndaiti ndikangoronga jeni kana kuti dhedhi wangu akangorwara aitongonditi uya nekuKaroi tinongobva nangokutakura but aenda nyange ari noti vaigona kungorwara varwara asiri madhezi anoenda bhoti. Saka ndaingobva nangopinda murodhi ndakaenda nekuKaroi ndotisiya kubva ndosvika kuChalala. Pakudzokawo ndiyo transport iwo yandaito yakanga yakandirerukira pakuti ndandisingabhadhari, ndaitozongobhadhara kubva muKaroi svika muno muKariba. Chii chamukuda kutaura imi pamusoro penjodzi iyi? Nenyaya yekuti vazhinji vanoziva Kariba vachinzi vari kuenda kunoona Kariba demo, vanhu vari kuenda kunokwira mabhotsi vachinakidzwa vari mumvura, asi nhasi uno ruzhinji rwuri kuuya kunoku nekuda kwechitiko chinorwadza chakadai chaitika. Nyaya yakanyanyorwadza ndeyekuti 1 vanotakura malodzi akawandisa, uyezve havatore zvikepe zvavo vachiendesa kumasevhisi. Vakaona kuti zvikepe zvavo zvine njodzi zvakatoti zvine dambudziko, ukangovaudza chete ivo havakasiri kusolva maproblems, vanenge vachitaura zvavanoda. Malife jacket kashoma kupa vanhu, vanozopa vanhu vaona kuti mhepo yanyanya. Zvinhu zvikuti rwadza, taremone tarasikirwa nehama dzakawanda dzakasiyana siyana. Izvo zvitarasikirwa nemwana mudiki. Nanhasi ndiri pakuchema nenyaya yanzvadzi yangu angadai ari mupenyu. Mabhoti mazhinji, sofa ndakambokwira rimwe bhoti rinonzi Zambezi. Iroro shuwa ndiri kunyepa, takaipiwa malife jacket. Uchingopinda chete wanzi life jacket, uchingopinda life jacket, but iri DDF anambobvira ndapirwa life jacket. Asi tinokumbira kuti munhu kana achinge achipinda mubhoti ngavakwanise kupa vanhu malife jacket, uyezve vachinosavhisawo mabhoti avo, nokuti tariremo nebhoti ravo raya vanhu vakawanda. Vanhu taruza zvinhu zvakawanda, malageji chii hatinei nazvo, asi taruza upenyu hwevanhu vakawanda nekuda kwekuti dhiraivha futi haana kunge akateerera zvaitaura mapasenjasi aya. Upenyu hwevanhu hwanga wakabatwa mumaoko madhiraivha nemumaoko eDDF, asi tinochema nekuda kwebhoti reDDF ratirasisa upenyu hwevanhu hwakawanda zvisingaite. Uyezve naiye captain wacho aive aripi pazvaitika pese pakusumuka kwakaita bhoti nekuzosvika pakuita njodzi yesei. Aive aripi nokuti captain aifanira kunge akagara muofisi make achiona zvinenge zvichiitika. Kana bhoti nedambudziko aifanira kunge akafona kuti dzokai bhoti rine dambudziko, but panguva iyi hapana kana chakaitika chakakwanisa kuitika kuti asimudze nhingirini, asimudze bhoti. Ndikushungurudzika nekuda kwehanzvadzi yangu, ndakarasikirwa nehanzvadzi yangu, handina chekutaura nekuda kwehanzvadzi yangu. Sofa kubva hanzvadzi yangu inzi yadonha kubva mumvura, handidi kunyepa, handisi kukwanisa kudya. Kudya kunoda uchiziva kuti hanzvadzi yako yabuda yawanika.
ikapararira mumvura. Imo macho izvozvi muri kunzi mune maanga ari achidya sadza rake. Pamwe haamo anogona akapushirwa samuri kana kuroveramo. Saka tachikumbira kuti kana mabhoti ava achibuda leg captain ngaave ari panzvimbo. Kana bhoti rava nedambudziko ngaakasire kuita ningiri kana kushedza vanhu vape vanhu help nenguva pane kunonoka kupa vanhu help nenguva. Taura namama vati zviri kurwadza nekuda kwekuti zuva nezuva ravari kuuya kunoko vari kutsvaga mari yekuti vafambise kuuya kuno. Voswera panapa vaine nzara, dzimwe nguva vari kuswerera maputi nekuda kwekuti vanenge vasina mari yekuti vakwanise kutenga chekudya. Asiwo vataurawo zvakakosha zvavati zvakakosha kuti vanhu vari kutsvaga hama dzavo kana kuti vanhu vakafirwa nehama dzavo vakwanise kuwana rubatsiro rwecounseling nekuda kwekuti haisi nyore kuti munhu unoigirwa mitumbi yehama pasina counseling. Vachitaura kuti vamwe zvichida kunyange maBP chaiwo panozopera kana kuti vapedza kuviga vamwe vachasara vachirwara nekuda kwekushayika kwecounseling iyoyi. Nhasi zuva rechitatu tiripo panapa tiri kutsvaga. Ndine vazukuru vangu vaviri vatisati tawana mwana wake. Pane mukadzi ane mwana ndio watakawana. Muzukuru musikana tisati tamuwana Trish nemumwe kwamuzungu tisati tamuwana mukomana. Sara ndakanganwa wanga sara. Asati tamuwana tane mazuva matatu tiri pano. Asi changa tichikumbira changu takaungana. Chikafu hapana. Vanhu tiri kuswera nenzara. Hapana chikafu. Hapana nda futi counseling. Uchipuwa chitunha chachona ichocho unongochipiwa uchigadzikira. Vazhinji vachona maBP vachasara vachirwara vachete sei. Vazhinji vakawanda vari kutambura. Kudya kwacho pekugara zvakawandisa ndingakwanisa kusanangura nekuti iko zvipango yandirika ndiri kuzvifunga but zvimwe zviri zvitadzakana kubuda. Vanga vachidawo counseling, vanga vachidawo chekudya kana kufamba chaiko kuti ubva kunyamuka tiri kuEvery tiri kuenda mari nemakombi hakuna kana mota yekuti tokwanisa kunzi mota iyi uyai nguva dzakati muchitakura nguva dzakati taifanira kuziva nguva yekudi yekunge tiri pastation but tasaya kubva kuseni kusvika izvozvi kusvika wabhadhara kombi madhezi mangani woti yekusaya yekubhadhara woti yekuya kwacho kuno asati tabatsirika vanhu vakangogara. Yekusaya kuita sei? Kutsvaga lift rinenge rina ndisingabhadhari but worishaya wotozopedzisira wabhadhara futi mari yacho yekuya kuno. Saka zvakangotiomera sekariba zvakaoma. Tiri kuchema zvakanyanyisa. Saka uyu akawanikwa mune urongo kumuradzika here kuti makamirira kuti kana zvichida pakazowanikwa vari vese mozongosvita pamwe chete? Uyu akawanikwa tanga tine urongo kuti taona mai vake tozongonoviga mai nemwana. Asi semamirira zvakaita taakutongofunga kuti kana tisina kuwana nhasi takunovigawo mwana mangwana kuti azororake. Takamirira musikana watisati taona Trish. Saka mitumbi yevanhu vasati vavigwa iri pano pamochari yeKariba here? Mitumbi yevanhu vasati vavigwa iri pamochari pano paKariba. Imwe yakaendeswa kunzvimbo dzakasiyana kuKaroi Chinhoi vachienda pachinotora mabhodhi dzavo vachiviga zvakangodaro. Mataura nyaya yekuti imimi vacho muri kumirira hama dzenyu muri kuda rubatsiro asi pari kupiwa rubatsiro rwekuti mukwanise kunoviga hama dzenyu nehurumende. Wongo vari kuita saizvozvo vari kutipa rubatsiro rwekuti tinokwanisa kuviga hama dzedu zvakanaka izvozvo vakataura ende zviri kutoitika. Saka kana vanhu vakaungana kumba ndiko kwega kuri kuenda chikafu ikoko kwevanhu vakaungana parufu asi vanhu vari kuuya kuno kuchipatara munhu ari kufanira kunge achizvionera kubva mari yekufambisa kusvika achiswera nekuita zvaanenge achita pano ega. Wongo munhu ari kuzvionera nokuti tine 3 days tichingoya tichingobhadharawo mari yedu chibhadhara yekudzokera yekuuya kutsvagawo chikafu maputi ekuti musore muchidya ndochikafu chinodhura chekuti tikwanise kutenga mari hatina takangogara. Saka zvakangooma seKariba tiri kuchema una izvozvo yakwanisa kutibatsira. Hama dzenyu idzi vaienda kupi? Ndiko kwavanogara here kuti vanga vachishanya? Tiri kunzwa zvakare kuti kune vamwe vaitoita mabhizinesi muchikepe imomo. Inini muroora wangu nemwana musikana akashayika vane bhizinesi kumiri vane mabhoti ematemba. Asi musikana mwana wavo uyu anga achienda kunohodha matemba achida kudzoka kumba kwake kunoku. Mai vake ndio vaienda kunoita zvematemba uku aida kungohodha nekudzoka. Zvichirapa muri kuti vazukuru apa vazukuru vatokura. Musikana uyu atokura antori nemwana wake chine 3 years first born. Muzukuru wangu wacho nayo soti ari kuma 21 nanga nemwana wake wane 3 years. Mwana ane 3 years ye atosara asina mai.
akatofa ndiye ari kumocha. Ndo wamuri kutaura kuti ndiye mwana akawanikwa, mai vake ndo vari kushayikwa. Asi mai vakabuda vari vapenyu. Mai vakabuda vari vapenyu. Mwana wamai ava muzukuru musikana ndiye akafa pamwe nemwana wake. Aiwa, tongo vachingoti Mwari vakunyaradzei. Ndakamira munin'ina wangu, mwana wangu, muzukuru, hanzvadzi nevana vake, muroora nevana vake, muzukuru futi nevana vake. Vakatowandisa ihama dzese kwedu kwaMora. Vakatonyura vese. Vakawanika vashoma vamwe vachiri mumvura. Vakawanika vari vapenyu 4. Vakafa ndo vakawanda. Mashoko andinawo ndokuti dai Mwari vaita kuti vanhu vari mumvura vakasara vabude. Uyezve chikepe changa chakazarisa nenyaya yekuti chihwani. Takati chikumbira rubetsero kuti zvikepe zviwande kana ari mabhazi vatibetserewo. Uyezve nemhuri dzasara idzi vamwe vasiya vana kunze vamwe vasiya chichisa taikumbira rubetsero kuti vatibetserewo. Zvikuru sei kuvana vanyura, kune vana vadiki, kune vana vechikoro, vamwe vese madzimai chichi vasara vana vabereki vakanyura mumvura. Vavabetserewo, vaendeswe musikoro, vapewo zvikafu, vapewo zvameno zvese, but transport please iwani. Kariba haina transport. Kwedu kwaMora chava kuna transport. Kudai mabhoti anga akawanda, pamwe taitarisa pamwe kuti pamwe vaibuda nekusaidhi, but bhoti ranga riri 1 ranga rakazara. Tikumbira matransport. Kwedu kwaMora hakuna transport. Kwedu kwaMora hakuna road. Hakuna road kwedu kwaMora. Hakuna road. Taikumbira rubetsero kuti kune vasara vapenyu vavatsvagirwa matransport yokuenda nawo. Taichikumbira kuti vakawanika vovapawo matransport vaendawo kudzimba vanovigwawo murunyararo. Imi munotengesa pashopo panapa. Pava namazuva vanhu vakawanda vari kuuya kuzotsvaga hama dzavo. Mungatiudza kuti chii chamuri kuona zviri kukubatai sei zviri kuitika pachipatara chino? Zviri pano zviri kubata, zviri kurwadza. Kubva Maruvesuro vanhu vachiuya panapa kuzotarisa hama dzavo, zviri kusiririsa. Hazvisi kumbofadza because like nezuro pane mukomana aitoda kutozvisungirira achiti afirwa nababa wake namai vake nevana vese havana kuonekwa. Akatodzika kuenda kumawere uko akatozoteerwa nemwana wangu vakanomutora. Saka chiitiko chaitika muKaribha isusu hedu hameno kana zvakamboitika hatisati tambozvinzwa. Ini ndichizvarwa chomuno muKaribha, ndakazvarirwa muno ndikakurira munomu, asi chiitiko chiri kurwadza munhu wese. Handina hangu hama yangu yanga irimo, asina handina mai vekuchechi kwedu vanga varimo, asi tabatikana vagari vemuKaribha tarasikirwa zvinorwadza. Zvino vanhu vakangozara pachipatara vari kutarisira hama dzavo kuti dziwanike, but vamwe havasati vawana hama dzavo. Ndonzi Kadziyanike, ndogara kuNyamunga. Chikepe ichi makanzwa kuti chakatanga kufamba gore ripi here? Chikepe ichi chaane nguva. Ina hangu hanyatsoziva kuti gore ripi, asi chaane time. Tibva tichiri vadiki chichingofamba chiDDF chichienda kumhiri. Indakamboshandira kuBhumihus chichiuya nezvinhu magroceries chichichi. Chaane time chichifamba. Zvokusazozivo hacho kuti chachiserviswa here kana kuita sei, asi chaane time chichifamba. Panapa vanhu vari kuswerapo vari kuwana rubatsiro here? Nekuti tikuona kuti munguva vanenge vauya vakawanda, vauya kwemazuva akawanda, vari kudyei, vari kuswera vachiitei? Pane rubatsiro rwuri kuwanikwa here kwavari? Rubatsiro hapana, nzara ndo yakuvadza vanhu. Indoshanda mutaxishop yeRed Cross, ndotengesa mutaxishop yeRed Cross. Vanhu vari kutopona nemadrinks nechingwa, ndo zvavari kutongodya izvozvo, zvokuti vanhu havasisina mari. Papa chitoda kutoti dai vanhu vanga vabatsirikanawo nokupowo sadza, ndo rinobata dumbu, nokuti vanhu vari kuswera pano like nezuro ndakavhara panapa na7 ndikasiya vanhu vamhanya kunotarisawo mabhodha anga achinzi aita sei auya. Saka vanhu vari kuswera nenzara, dringi nechingwa hazviraramise munhu. Munhu mutema mboya anotoda sadza rinobata dumbu. Sorry, ini ndinoitwawo Thomas Shota. I'm a captain by profession. Kana ndichiti captain ndinenge ndichireva munhu anenge aine masters, ndo panogumira chitembi chemabhoti, right? Ndiri mugari wemuKaribha.
ndichiwedzera futi kuti mai vangu ini muzukuru wamambo Siamakwebo ariye ndiye akabva muleki. So dutu rakaitwa iri zvese tinenge tichiziva kuti chii chiri kunge chichiitika. Apa tiri kutongokadzika nedambudziko ratawira naro iri. Inini zvangu chinhu chandinoda kuti nditaure pamusoro pazvo inyaya yekubasa kwangu. Inini captain, right? Ndinonzwisisa ndine kakawanda ndichienda nebhoti iri dzimwe nguva ndichitombokoshena makapteni kuti vakomana mazadzira muri kuita vanhu ava haana kumira zvakanaka. So ini ndoda kutaura kuti isu tinooperatawo sei semakapteni, right? Mubhoti medu munofanira kunge mine life jacket, munenge mine inonzi lifeboat. Kana chiti lifeboat ispeedboat. Lifeboat ndeyekuti kana mapa distress, kana nditi pa distress unenge mapa tsaona ndora munoshandisa kubvisa vanhu muchivaendesa kuisland. So zvinhu zvese izvozvo zvanga zvisingawanike mubhoti redu rakaita tsaona. Ma life jackets tinenge tine ma life jackets, tine anonzi ma life ring, right? Ekuti unopfekedza munhu, wapfekedza munhu anogona kutorarama achitoyangamara pamusoro. Sezvo ranga richitakura vanhu vakawanda anofanira kunge akawanda, asi zvinhu izvozvo zvanga zvisipo. So kubasa kwedu zvatinoita ndezvokuti vanhu vachingopinda tinoita inonzi induction. Induction ndeyekuti unoratidza vanhu zvese zvinoitika kana mawirwa nenjodzi. Kupfeka kwema-life jacket, munhu wese anofanira kuziva kuti life jacket iri pakati. Kana kuti anofanira kunge aine life jacket yake paanenge achiti ari kuda kuenda kumhiri kana kuti ava mubhoti. Zvinobatsira kuti kana mapinda patsaona anokurumidza kuzoipfeka nokuti anenge adzidziswa kuti chinonzi life jacket yacho inopfekwa sei. Right. Ma-life jacket anofanira kukwanirana nevanhu vari mubhoti. Haafanira kunge utiti ava kune vana vadiki. Kana kuine vana vadiki vanofanira kunge vaine 12 tudiki tuma-life jacket. But zvinhu izvozvo zvanga zvisiripo mubhoti imomo. Right. Tinoti kana tapinda mumvura mueme tavapa induction. Isusu chatinokudza kunyanya as a captain, ma-customers vanenge vachitaura ndozvatinofanira kuteerera nokuti ndo varungu vedu. Vakati no ngatimirei, ndofanira kunge ndichiteerera kuti no ndofanira kuti ndiende pakati ndonomira. So isusu kana taakusumuka kubva pahaba tinodaidza Kariba, ndo inonzi ndo control yedu, tovafonera nemaredhiyo edu mawomo, vanotiudza kuti kwamuri kuenda kuri right here kana kuti hakusi right, tisumuke here kana kuti tisasumuke. Kana tanzi tisasumuke hatifanira kunge tichisumuka. Tabva kudaro tinofamba, taakufamba le captain vakati isusu tisa proceed kana kuti tisaenderere mberi nerwendo tipake paisland, tinofanira kuita izvozvo. Kana even customer chaichaya inofanira kunge ichiita tichiteerera. Ndadzoka pabhoti. Bhoti redu rinofanira kunge riri seawards. Kana ndichiti seawards, ibhoti rinonge richitariswa nale captain. Anditika pa 5 years rinotariswa ka1. Every 5 years roiswa panonzi pa dry dock. Pa dry dock unorisumudza mudenga, voona pasi kuti rakamira sei, voona mapropela, marada zvese zviri pasi kuti kune pakaita rust here kana kuti chivogadzirisa, ropendwa, ropuwa certificate yokuti rava fit. Izvozvo zvanga zvisingawanike kubhoti redu iri, asi tichiona kuti bhoti iri ndo bhoti remutemo racho and richitakura vanhu. Handimawana. Isu kwatinogara kunge tinogara paisland. Nokuda kwokuti sendadaro kwedu hakuna mabhazi. Chinhu chatinototi chinotitakura mabhoti waya nokuti tiri paisland. Hakuna maroad, hakuna chii. So kuisland ikoko kumabhoti rodi ndoratanga tichiita se ndoratanga takatongosimbirira naro kuti ndo ratova rwendo. Saka ipo papa tatovhiringika kuti todii hama dzedu dzichiri mumvura. Iye zvine zvatichati taakuziva kuti dzichabuda here, dzichaita sei, mhepo iri kungorova. Handimawana. Tapinda mumvura umu tine wave rinonzi Bhinga. Inini captain ndinofanira kuunderstanda tine ma-features atinoona nawo even tisina kuona kuna le captain kuti ma-features aya anorevei. Muchirungu vanoti weather is unpredictable, is uncertain, you cannot predict. But at least kana wange waudzwa nale captain nokuti vanenge vaine mishini yavanoona nayo kuti zviri kufambawo sei pamusoro apo, unofanira kukurumbidza kuteerera and kuobeya zvavanenge vaita nokuti ndo vakuru vedu ndo vanotiona. Asi chikuru bhoti rinofanira kuita seawards rine zvinhu zvikwanisirwa zvinokwana
Zvokuti kana papa distance, kana tapa distance zvatinoita tinodaidzira katatu Mayday. Tikadaidzira katatu Mayday, navigation control inotibvunza kuti nature yeproblem yatadaidzira Mayday yakamira sei, totaura. Mabhosi ese anenge ari padhuze nesu anomhanyirira kuuya ikoko. Channel yedu inenge iri number 16. Channel number 16 inenge yakavhurirwa mabhosi ese. Vanhu vese vanouya kuzorescue. Alright. So tarasikirwa zvikuru, tisingape zvakaipa kune munhu, asi kutaura chokwadi tarasikirwa. Chechipiri chandinokumbirawo kuti chigadziriswe inyaya yechivanhu. Right. Inini ndiri muzukuru wemuzukuru wamambo Siamagwevo. Right. Siamagwevo tikutaura vakabva muleki chaivo chaivo, but ndimambo Mola. Asi tikutaura Siamagwevo ndo chaivo vakabva muleki namambo Musamba Karuma. Right. Aibva kuguruswa uko. Chatokumbirisa kunyanya panyaya yechivanhu ndeyekuti chivanhu chedu pari zvino charasika. Ema yezvinezvi vanoti ukarasira mapepa panze, handiti vanotaura kuti iwewe unogona kutosungwa nazvo. Iye zvinezvi leki redu razara mbiya chii, vanhu vari kuuya vachizoita zvinhu zvisina marituals avo kunoku. Nokuti izvi zvaitika izvi, chiitiko chaitika hatisati tachiona chichiitika, tatokahadzika kuti chirudzii chaitika ichi, nokuda kwokuti marituals ari kuitwa nevanhu vari kubva kuHarare, Bulawayo, kupi kwese awandisa. So ndo chimwe chichemo chatangachitika na ema yacho ichikwanisa oka ngaisungowo vanhu ivovavo vari kutorawo vachikanda mbiya dzavo, vamwe akawanda mashiripiti atingataure nezvazvo, atingataure, asi vanogara vanozviziva. Vanhu vandinoti inini vatinongoona kutaura kuti vanokwanisa kubatsira vanhu vanonzi makapteni vanodhiraivha mabhoti, nokuti vanhu ava vanobva kuHarare, vanobva kuBulawayo, vanobva kupi, vanouya vachipinda mumabhoti. Vapinda mumabhoti vasvika paisland, handiti vakuita marituals avo. So nyaya iriko ndeyekuti inofanira kuti takabatana isu neparks, nokuti parks ndio inenge ichioperatawo, navigation ichioperatawo. Right. So ikava mutemo wokuti hakuna munhu anobvumirwa kuenda kulake kunoita marituals, which means isusu tinenge taakushandisa mutemo iwoyo, nokuti hatikwanisi kutishandisa mutemo iwoyo pasina mutemo wakagadzwa kuti hakuna munhu anofanira kunge achienda kunoita kunoita zvakadaro. Isu zvatinoziva chiitiko chaitika kunge chaitika ichi, chinhu chaitika kubvira maybe kuma-60 kuma-70 something pakanyura bhoti hombe rakanyura ku155, but ichi ndo chechipiri hatisati tazowana. Asi isusu tiri kufungidzira kana kuti kupomedzera kuti pane zvinhu zviviri, izvo zvemarituals nechivanhu chaicho chedu hatisi kuchichengetedza, nokuti iye zvinezvi vanhu vatinoti madzimambo akabva muKariba, kana even pakavhurwa dhamu iri, madzimambo akabva muleki umo vaviri, Musamba Karuma naMola. Right. Nebiri anga ari kunze. Right. Vananyamatombo vanachia vamwe vanga vari mumatributaries, vamwe vacho vanga vari Lower Zambezi. Right. Asi tinoona isusu vanhu vekuHurungwe vanouya kuzoita chivanhu chavo, vanouya kuzoita chivanhu chavo kuno, handitika ivo ndo vanotoza kutodaidza madzimambo ekuchi aiva muleki. Pane kuti vanhu vanga vari muleki ndo vanofanira kunge vachidaidza hama dzavo, vanasahwira vavo kuti vange vari vese, kunge vari vese. So ndo patinototi chivanhu chedu chinofanira kunge chichigadziswa ipapo, nokuti chivanhu chedu chikasagadziswa ipapo. Inini I was born in 71, ndichiri kuziva kuti isusu bhoti irori rinonzi DDF vaiti kana vachiita masvikiro avo, bhoti reranga risingasungwe raisiiwa kuine wevhi kuine chii, vachiita chivanhu chavo, oita zvese zvavanoita, machira achienda pasi. Iye zvinezvi machira avari kuisa anenge achifamba zvokuti unotozopedzisira toti ndinoibata nepropera, tichitaura mabhosi zvinofambisa mabhosi zviya. Saka tanga tichitokumbirawo kuti isu chivanhu chedu chiitwe chaizvo. Kana vari madzimambo vagare pasi, madzimambo ese vataurirane kuona kuti ivo madzimambo acho aya ndevanani chaivo vanonzi vanofanira kunge vachiita vane mudzimu, then vodaidza masawira avo. Vataura masawira avo. Right. Voonesana voona kuti chivanhu chacho vanochifambisa sei, nokuti kuchivanhu ndiri kuona kuti unotoona vanhu vachitomwa mabreak label, maborinja vachiita chivanhu. Isusu chataiziva kudhara taiona vanhu
vaibva netsoka kubva kumaruzevha, vanga vasingakwire chinhu, vaifamba netsoka vachiuya vogadzira bira ravo vodii vachienda. And taizviziva kuti kana kwaitika chivanhu kwaigona kugara kana 5-7 years kusina mandufu. Iye zvinezvi ndufu zvatakuziva muKariba muno nderwekurohwa nenzou, nderwemumvura, makarwe, chii, asi kudhara kwanga kusina izvozvo. Ndosaka leki redu rakanzi Kasambavezi. Kasambavezi zvinoreva kuti kunogeza vanoziva bedzi kuti mune chi dhamu iri mune zvakaipa, mune makarwe, mune chii zvinogona kukubata. Saka vanoziva ndo vanogona bedzi kuti vanga vachiita sei vachigeza imomo.